Mhuri yeZimbabwe SADC yatanga kusvotesa VP General Chiwenga vakomana. Ndikuzoti Zimbabwe zvandaona nezvandakanzwa. Aiwa ndiregedza, aiwa handisiye zvaka ndoplaya video kacho. Anyway, waratika tione Sunday. Ndinoona ndikaplaya video kacho munozanga nditi iwewe wazonga uchitaura kuti anyway unozoti vamwe vanozoda kuzomirira kuti ka video kako tinti akawandirwa. Anyway, nyaya ingari panapa ndikuda so pasumuka anoitwa Elias Magosi that ndiye ku secretariat chinchichi kwakwe ndiye anooneka kana SADC secretariat ndiye anorana iko SADC secretariat wepa Botswana apa ndiye anenge ari ichi ku secretariat ndo anenge chinenda because ma offices eSADC anemuzati chacho maombe acho ese akatogadzirwa chitonzi ndiye SADC akabaka chinzi SADC ma offices ari in Botswana. Saka that guy asumuka achiti pamusoro ichi ED and device ED ati I hope kuti hauzodi kuita sa ED. Munhu wese angouya vakuda kutry kuda kuembarrasa VP Chiwenga komana. Zvikuda kuti munhu wese akungodzidzira mungotaura speech ekuda kusekesa vanhu akutora VP Chiwenga ovaita punching bag so kuti ndozvo zvikutoitika panapa kuti vatora vaita punching bag. Munhu mukuru amanyatsoziva kuti history yeZimbabwe kuti Zimbabwe nhasi vazowana that ED vari kuiswera vachimba kuti ED zvakatanga sei chichakaitika kuti zvizoita sei zvizosvika pakudaro. But anyway pamwe vachazoziva handinozonzi uchayeuka bako nengewa naiwa pakapatorwa zvezvi. Saka ndo mashoko avanga kubuda vachiratidza kuti ngati kakuita seko kakujoka about it but havasi kuziva kuti muZimbabwe muno muntu nenyaya dzekutopisa about nyaya idzodzo dzenhingirikini. Saka vakungobuda vachindikina now ndiri kuzoona vanhu vari kuzobuda vari kupindurana iye Magosi kuti now you see the kind of people running the affairs of the regional body how undiplomatic for sure. Zvinonyadzisa kunzi regional body muchitaura zvakadaenda nyara mwari kuti Chiwenga has become everyone is punching bag. Ujusi ndo zvandototaura izvozvo havachamunhingirikini havachamurespect mwari kuti well did you get that from did you mean watch the vari mwari kuti aiwa nema nekusanzwisisa zvakasangana apata basa guru for sure. Nema nekusanzwisisa zvikakumixa kudai so panoita problem kuombesa for sure. Mwari kuti general vapindwa hard, this was uncalled for. Alright, mwari kuti this is very disrespectful. Ona zviri kuitwa general manaka ndikunzwa tsitsi. Mwari kuti that is disrespectful, shows a shocking lack of diplomatic eloquence for someone in his position. So ED is an event director. Also, why would the event director be a deputy one to who is definitely mean General Pamura? Oh shit, I love this. So she's doing this. I'm happy opposing his learning. What he was referring to the two events directors. Obvious, they've been told what to say. And when you're able, more to what in Bopindem, you know, Zola, so the since group run, we don't go to Bodzana, was in Quanguni, advice on what to down. Those who talk, we understand to down, those in the Pagama show, and we explain and don't know one. I guess if you had speech, and young papa, and that so who is bad mouthing the second ED? But that day, the second ED, I hope it all lose with our ED. Goodness, deputy ED reference was not to Chiwenga, but rather events director Super Collins Nagagwa, who called himself ED. Are you guys that desperate for negative views? Zvakasiyana manje. So atisema baranza 20 zvataurwa tichiona man tseka wako mbomire vadzongairewo. Zvataurwa deputy kini. But was deputy panapa basi kunzi junior nditi unodori mbero kuti dzungaidze. Tseka konyoto waganda zenyu. Yeah. Teitozviona zvitaurwa izvo. Kunoda kunyembedzera kupusa. Iyo ndo wakatopusa ropusisa. Pusa wega ikoko. Ngokuti listen to understand iwe ED for event director. The other ED refers to EDH Nangagwa. He was simply joking with the event director
usasoona kuitawo president haimi akuita zvakadaro varikazvinozonyeve apa patoti paribvurwa munhu apa batwa munhu mwari buda ari kuti you can try to spring your narrative but it won't work. Hazvishande hazoshanda ndopatu zvatotaurwa kana yamwana ndisa kutaura kuti Magosi is now involving himself in ZANU-PF function war by reprimanding VP Constantino Chiwenga for any presidential ambition. May he have the first. It was Eddie Cross who said Chiwenga will never rule Zimbabwe, then Chris Mutsvangwa, and now Magosi. Handiti ndozviripo kumana vanhu vese kuona unhu zvipachena apo nayo mana aiwa mwari buda kuti how far what demos wazvafamba sei mwari kuti it's obvious he was briefed by Mafidi dynasty. He couldn't have just come up with this panyaya pakupisa urikuona kwakuswa nyaya mwari kuti ayosiyana nazvo kwenyu kanjani strategic ambiguity iwe shamwari nayawana ndanyara zvangu but ayanga vasadayo general mwana general isusu vedu like I always say kuti isusu zvedu maZimbabweans varwa istereke vamwe vese muchinzi makanyanya kudzidza saka munokurumidza kunzwisisa mukada ungonzi papa chitauro zvakati isusu tatonzwa zvatanzwa izvozvo tobva tatongoti ndozvitoripo ndozvataurwa manzwiro anosiyana kana imi muchizonzwa manzwiro enyu nekunyanya kudzidza kwenyu fine tikudzwa izvozvo but isusu tikutaura zvinhu zvatakahanzwa nezvatakaona nezviri kuitika nesituation dzagara dziripo kuti vanhu vesadhaka mungauya mubva madisrespecta general general uta muchidherere munoziva kuti chairman nonyama musaranga abva muchidherera musadherere general vanofanira kuapologize panyaya iyo atozvingaanziza statement rake rasa rakanetsa kuZimbabwe simple